Sezvamunogara muchiona pano paSly Media, nyaya dzesatanism dzanyanya. Munonzi takamboenda kunyanga mwana akanga apinzwa musatanism nematicha ake. Akaziita rombo rakanaka mwana yake akaita sei akabatsirwa nanasekuru. Munozivawo zvakare dzimwe nyaya dzatinobudisa pano paSly Media dzesatanism. Vangava vakomana kana ana Kelvin kana muchiri kuvaziva, ana Rose, Eve, ana Melissa zvakare. Nhasi taenda kumarondera kuti timbononzwawo imwewo zvakare nyaya yesatanism kuti aiwa munhu apupurika. Hanzi nevakuru mbudzi kuzvarira pane vanhu hunzi nditandirwe imbwa. Maona munhu akubuda pachina kudai anenge atambura akudawo rubatsiro. Zita ndinonzi Robert Tafumanei. Kuti musarasikirwe nezvirongwa izvi munofanira kungoklika button rakanzi like kana kuti follow kuitira kuti mugozodzidzawo zvakawanda. Sekutaura wandaita ndine vandadzi vanonzi Rumbi. Ndirumbi rumbidzayani akurekwi rumbidzai hakurekwi. Chiri sei chando marondera kurutonora haya ndokuzviona isati uvirikita mamabhachi tanga tambosiya honi tatozobuda tikana atora zvakare handitika hanzvadzi Rumbi. Ndinoda kuti nyaya iyi yatiri kutaura nezvayo yesatanism mukati meupenyu hwako yaane makore handitika ndikumbira kuti titaurise mbichana nyaya iyi yakatanga sei? Nyaya yakatanga ndiri mwana mudiki zvokuti mai vangu vanoenda kubasa vandatorwa ndaendeswa kumusha. Musha medu ndo zvavangori vanhu vesatanism. Ndingati mumusha kugara vanongoita izvo zvekurumba zvesatanism. Kumusha uku ndekwamai kana kuti ndekwababa? Ndekwababa vangu kwaRusapo. Vanoita zvekurumba. Saka ndichisvika mumusha inini ndakatobikirwa doro zvazvokuti mwana uya kumusha vatondigadza mweya wenjusu. Wakaine makore makani kana uchiri kurimira? Ndandine 5 years ndiri mudiki zvokuna 4 years ndisina kana chandombosiya. Saka vakandibikira doro vakabva vatanga kuita zvokundibika zvokundibika muhari zvokuti vanoita hari dzavo dzakazara mishonga yese yechirungu yabva kuUK. Imwe mishonga yavanotora munomu vachinotora pasi pemvura voya nayo vobva vaisanganisa nekuti vanoti kubika kwavanoita ikoko zvinoita kuti munhu unatsopindirana neuipi huri mumusha nekutambirana neshavi mune zvakanaka pasina chinokanganisa. Saka kubika kwandakaita kwakuri kwekutobvisa zvimwe zvingakanganise kuti pane unhu hwechizvarirwo kutobviswa nemweya wotobvisa mweya wobva wagadzika shavi reuroi nemweya yenjozi yesatanism. Vana baba mukuru vangu inini nababa nasekuru vaitoenda kuUK vonotorana nemishonga yavo vouya pagore rega rega vaitouya vototeketa pachikuwa chavo vakati vakauraya mombe vanoisiya kana even pakatofa hanzvadzi yangu mwana wababa mukuru wangu kwakuri kurwizi zvokuti vana vanofurirana kuenda kunoshambira kurwizi. Vafurirana kunoshambira kurwizi mwana ndokubva vatora vanga vatomuita chipiro kudhara vatora mwana uya vafira mvura. Mwana wababa mukuru vakatoita zvokumudhonza vatowira mvura bvafa. Angani makore makore 10 years. Ndichiri mudiki zvokutoti paakatofa mwana uyu takatopiwa nyama yake tikatodya pakatoita mipiro yakatoitwa kuti mira Rumbi. Wati pakafa mwana wayo makaita sei? Takatopiwa nyama zvokutoti akatosano nikati fast yacho yakarohwa ipapo yange iri yekutoti toda kukasika kuti zvinhu zvedu zvisingaoneki. Nanhasi vanhu chaivo vatori nemibvunzo nenyaya yekufa kwemwana iye. Saka inini naye tiri tu inini ndauti panyatsojika wati makamucha kutopiwa nyama yake kutodya tichitomuka usiku nambuya wako. Kutoenda nditi ivo vari mashure vakabata ndonzvo wavo vachiteera indiri pamberi ndakabata tswanda yange yakatozara chinyama dziwana. Saka ndekuda kwekuti hazvina kunyatsowirirana namai vangu avo. Tisatira ikoko wapedza kuitirwa mabiko awakaitwa uchinziwa kunyatso initiate kuti uve musatanist nevanhu kumusha kwenyu
pawakazotanga kufambidzana nambuya yako ndipapiwo ndaziva kuti wakazingiwa kuti ufamba nedhishi nenyama yevanhu pawaka initiative nambuya yako mukatotanga kuziva kuti makufamba mise ndipapi handichitori mudiki zvekuma ndingatanda kumagrade 1 here kuma-ECD ikoko ndopandakatanga kutofamba nambuya vangu kuenda kurwisi kunogisa taibva tambotanga tapinda mvura toenda kwatinoti paiti kufiriji nambuya vangu muri pasi pemvura totoenda vaitondipaka mushonga waitoti idya mushonga topinda pasi pemvura toenda tonoona vamwe ikoko pafiriji paiva nedziva riripo rekuzofira mwana irori rakazonyura mwana ndopataitoenda murwizi machona ndingatoti maitove pabridge chaipo pantonenzunjusu dzinotonedza dzekutoti taitoziva kutoti apa panourayirwa mombe vachinoenda chinoita mipiro yavo ipapo saka ndingati zvakatotanga zvakawandisa zvatakaita nambuya vangu zvinhu zvandikuziva zvokuti maraini chaimo chaimo vaiti vakanetsana nemunhu chaizvo zvokuti vanetsana nemunhu aigona kufa pane vamwe vana vakaba chibage mumunda saka vana yavo mai vachona havana kuwirirana zvakanaka nambuya vangu vakabva vafa mai vavo sekuru vangu vaitoti vakati vaitoda kutotora usabhuku cheuche sekuru vangu vaiti vakanedzana nemunhu kana kuti sei munhu yaitomuka akarwara kana kutooma aitozoponeswawo nezvikwake nezvaimuponesa saka pavanesa maiuraya maibva manotya taitoenda kumakuwa zvekutoti taitosvika kumakuwa vorova guva nemuswe awairova nawo toavhurika topinda votora nyama dzevanhu vachitoteketa pachikuwa chavo kuzvikwambo zvavo kuti ndizvozvo zvataita izvo kana vachiri kurimemba mateketero avanoita vanoteketa vachiti chii ndakapesera kakare manje but vaitoita zvazvo kutosuma kuti sekuru vemusha ndochikwambuka izvi aitata zvazvo kutoteketera kuti sekuru ndivava ndimi muridzi wepano vachisuma ndozvavaita iwo nababa wako nyaya dzamaitaurirana takatarisei nyaya yesatanism vaiti chii baba vangu vari mukati mazvo asi takatoita chipini nababa zvezvokunzi uri mwana mudiki taitoitiswa chipini chokunzi unogona urara nehanzvadzi yako sekuru vanobata vana vazukuru kana vana vavo ndozvavaita zvokuti vakatosvika pakuramba mari yekuroorwa chaiko kwatete vakatoiramba nekuda kuti vanga vatoita chipini natete vangu kana ana baba vangu ndozvavanga vakaita miko yava yaive kuti kubata mwana musikana kuita chipini kuti muite mari saka utoda kuti baba vako newe ndozvakatoitika ipapo zvakatoitika kubvira ndiri mwana mudiki zvaingoitika banguru vaitoti vakabva kuUK vaiuya votombovharirana mubedroom nasekuru ndikati nambuya voti anenge ava varimo zona vabuda vaiti maimbodongorera unoti vanhu vaitorara vese zvechipini chaizvo amai nemwana UK yauri kutaura ndo UK yandoziva here kana kuti UK yekusatanism iyo kuUK kwamunoziva ikoko ndingatowanza mudoro totobati nyika zhinji yanguva satanism dzoga dzoga ivo watomboenda here kuUK handisani ndambokuenda asi pamweya taienda tichinotora zvinhu zvekurwisa munomu tichienda tichinoonana baba vangu ndikati zvakatowandirataakunzwa saka ndauya zvakawanda izvindaunza zvishoma zvacho taitoenda patamweya zvekutoti ndiri munomu ndaisakwanisa kubuda ndiri muno munyika munombozi mune zvemunomu zvinochengetedza asi kungobuda vana vanguita kuenda kusauth zvakabva zvavaa kuti nyika yacho nawo yesauth inyikawo itori neusatanism saka kuenda kwese kwataienda kunana Cape Town taitenderera kuenda kunana America tichienda kuUK tichifamba tichikwidza tichinokumbira kuvakuru chaivo vekuti tirwise mukati menyika pamwe wakakotsira ndingambokumutsa nditarisa ndaraona ndichikutaura nemunhu chaiche alright wati kureiwo rumbi chii chawakazotanga kuenza kuti ini zvinhu zvandiri kuita kaizvi this is abnormal
because tobva tikuri kuma5 years uku nekuma-grade 1 kwawaenda uko hano wachiri mwana wati kurei zvaonesa kuti ini ndizvo zvandiri kuita ka this is the evil world. Ndati kurei zvekuma6 years ndingati zvekuma-grade 6 pakataurwa ndati tati kurei taiwaingonongoita utsinye umwe wokuti uchazooti ko ndiri kuitireiko munhu utsinye ndo unhu hwahuri hwepamba pedu hwekungogodorana kana kurova mumwe pasina chaakutadzira kungoitira munhu utsinye umwe wokuti unotoshaizooti ko zviiko izvi kubika kuya kwakutobika kuti uite utsinye nyange anozvipfuurira nyange ukatoona vanonamata isusu takakura kuchekumba kwedu isusu taitokura chituka mapostori vanonyeba vanga vasingadi kuzvinzwa zvechipostori chechi yataienda yatinoti tinotoenda yange iri yerume kubva ndichigara nambi yangu kusvika grade 6 ndiri mwana mudiki taitoti tikafamba mumaraini kana kudii kana ipo pamba vaitonzi vakatouraya munhu isati ndavapo kutouraya munhu pamba vakatotora mapatsi anga abva kuMozambique vari vafudzi vemombe saka kumwe kuona kuya kwekuti zvandiri kuita izvi handisi kuzvida kana kuti zviri kuitika izvi hazvina kungoramba muchingofamba muchingoenda pasi pemvura uchiti ukataura zvimwe zvezveka waitogona kutorwarisa kuti ndazodai kana kuti munhu akauya menzi akauya wobva wada kumhanya mberi semwana kutaura waitorwara. Tell me waenda kuchikoro ndati ukama hwako nematicha nevamwe vana vechikoro hwakamira sei? Ukama taitozikanwa muraini kuti vana veapa havasivi kuta kana izvezvi zvandiri kutaurira kutoenda muraini motobvunza kuti pamba pakamira sei vatokudzai kuti apa vana veapa havasivi kutamba navo saka vamwe vana vaingotamba zvo zvekusatoziva zvehuwana but vakuru vanoziva kuti vana vekwakure kumusabate zvinhu zvavo ivo vaiva nesystem yekuti hatitakuri chikafu chakanaka kuchikoro majigisi zvinji vaiti tinoroyiwa muroyi anenge achitotya kudi kuroyiwa anototukawo vanhu kwavo kwavanototi varoyi ndokutaura kwavaita mbuya vangu uri koko tozoti baba vako ndo zvavakanga vapinda wakambonera mukana wekuti ramai yako kuti upenyu hwatinorarama tiri kwambuya kawo tinodai ndakatozowana kunyatsokuwana mukana wekutaura ndakatozowana ndapana ndasununguka ndatorwa pakaramba namai nababa ndapanapa ndipo ndakatanga kusununguka kunyatsotaura kuti mama zvakadai wangwani makore mangani ndanga iri 2010 ndandine kuma 11 years saka wabva kwarisapi wauya kuno kumarondera iwewe zvawakanga wakuita wega zvipi because wanga watofume ndakabva ukuka imba inoyi yanga yapiwa mama nemutemo because baba vangu vanga vakudzinga amai nekuda kuti vanga rura mumukadzi saka uko ndakatobva nchinzi enda unouraya mai vako akakupa instruction yodii ndivana mbuya vangu vaitogara vachitotaura vachitoti mai vako vakatora imba yemwana wangu mai vako vakanotora imba yemwana wangu imba yemwana wangu vaigara vese vana tete vari 7 kwaingove kwakugezera nekukudza nekutemerwa nyora muchiunu meso umu ndakambenge ndatombopfekedzwa inonzi chishambala iyayi yemuchiunu ishambala here chuma chemuchiunu chekuti unogara wakatakura but ndakazobviswa chimwe chinhu futi vaiti pamweya chaipo vaitoti uri kuenda kutozonouraya mai vako kunowanetsa mai vako ivavo vatitorera imba yedu saka havaingogara vachingozvimba chese chaitika unenge uchingodzi nyaya mai vako nekuda kwekuti vane midzimu yavo zvimwe zvinhu vakaonawo semunhu mukuru saka kuona kwavakaita zvakavarwadza ende zvakavabhowa wakatadza kuuraya mai ndakatadza because mai vangu vane midzimu yavo yakasimba asi wakatombotiraya zvakatoitika ndiri mwana mudiki 11 years toto saka nekuda kwekuti vainamati ndakatangawo kuenda kumasowe ndichibatsirwawo pazvaita nani saka kumasowe kana uchiri kurimemba waenda kumasowe vakasotanga kusoti chii pamusoro peupenyu hwako? Ndakasvikotanga kudzoswa mweya wangu wanga wabviswa ndichibatsirwa ndakabatsirwa ndidi kumimba ndikatosvika certain stage yekuti ndanga ndisingatombozvinzi but mweya uya wokuroya wanga wagara uripo zvawo
seshavi rinombonedza but ranga richiri rakurirwa simba zvokuti ranga radzikama kuti ranga singachambonyanyonedza ratotsipikiwa pastori. Ndazvachiti wanga wapiwa chuma chawagara nacho muchiuno vachikupa vaiti ndechei? Vaiti havanga vasingatauri vangoti zvinhu zvedu chiwanhu chedu chemumusha vachingoti every time pauya mishonga nyora maitoziva kutoti zuva iroro maitotemerwa nyora kuti kwete kuti dzepamweya kana kuti dzekutoi live kudai vaitotora vachitora nemate vachikwizira pauma kudai enda vasakatsanangura kuti ndezvevasingatauri iwo semwana mudiki unenge uchingoti saka nababa wako musatanism maijidzana sei? Nababa wangu kusatanism zvaive zvinzi hakuna respect yaise inoitwa kuchivanhu kuti baba mese makangofanana huna izvozvo kana huri upombwe maitongoitwa upombwe nababa wako. Saka pandakangotanga kutaura izvozvezvi relationship yacho naapastori wabva kuna mai vako ndobva wabva kuna kwarusape watanga kugara kunoku ndobva watanga kubatsirwa tiri kunzwa kuti wakazoitira rwendo rwekuenda kuSouth Africa wanga wane makore mangani? Nanani 17 years. Tuudze kuti wakabva sei muno muZimbabwe uchienda kuSouth Africa? Pakauya muprofita anonzi Admaya akangoyo tiri pamazuva 7 akati ndoda kutagira murume anokuroora iwe. Tikati hazvina kuipa. Wanga wapedza chikoro here? Ndachitori kuchikoro zvototi ndakatozopedza chikoro avapo munhu saka enda angoti hazvina kuipa ndezvechipostori pamwe tingana madochi zviri nani. Akatoya akatoti iwewe ndogona kurapa iwewe mhepo dzese dziri pauri dzinenge dzekupenga idzi hadzinopera idzi ndakurapa. Aitaura pamasoro? Aitotaura vanhu vese vachinzwa kana kuti muri zvenyu pasaidi penyu? Aiti panapa paigara munin'ina wavo saka aiti akauya udi otaura zvokuti kuti tichaingoti munhu avingochi munin'ina wake tisingazive kutoti naye munhu wachona uchi imharadzi anga achiuyawo hake kuzokumbira zvaaikumbira zvokutoti connection yachona yakaitika ndekuti akatokumbira kune vedzinza vekwangwini kuti ndokumbirawo chi mwana wenyu zvikanzi ita zvaunoda isusu chatiri kuda imba kuna mai vake. Apa iye mupostori? Iye mupostori angoti ivo vakakuti ita zvaunoda semunhu akapiwawo mvumo akaitawo zvaanodi zvaanoda. Ndichiendawo kuSouth ikoko ndichisvika paakaenda kuSouth ndopaakanzi ndokune murume ndokwaitogara nemurume wacho aitogara ndasvikawo kuSouth ikoko akatondiudza akatoti iwewo uri wangu iwewo handingakutagire murume vana vamai vangu ndiri kutambudza havana kuroorwa iwewo ndokutagira murume iwewo hanzi vana vamai vangu ndiri kutambudza. Saka iwewo ndokutsvagira murume wei naye iwewo uri wangu ndakatokupiwa nehama dzako kuti ndiite zvese zvandoda pauri. Ndiari kutonyatsora magara senge magarira ndakaita nemi kana kuti kudii kwete kuti pane chivheriwerere kana kuti pane aitaura fair zvinhu zvakaitaura fair sevanhu kamunenge muchingoti hameno varoi ndo zvavanotoita vanotaura zvinhu fair asi imi munenge muchingoti hameno kuti anga achifunge pamwe kutamba but munhu achitodi achitotaura. Saka masvika ikuku ati handingakupe kune vamwe ndobva tarara tese takatokuita upombwe tese nati mayawe taita upombwe tese but totanga kudi kufamba achintora zvazvokuti onitora kana pazambara kana pai totoenda pasi pemvura tosvika ikoko tainoona Queen Sheba ikoko. Mira Admaya mupostori handopfeka gemenzi but muprofita futi muprofita but vari vekudivi iri ari musatanism vanopfeka gemenzi rekuvhara munhu wavo. Newo waitopfeka gemenzi? Ndaitopfeka gemenzi handidi. Alright. Maitoti matanga kuita mairara muchiita upombwe mobva ipapo moenda kumasowe? Totoenda kumasowe. Makapfeka gemenzi rake pamasowe pachonaka anga asina waiti uyu sowe rachona rese vaive vakadzi vake nyangwe madare vaitochinjana vakadzi nhasi una uyu mangwana una uyu chidi uchingodaro. Saka uri kuti chipostori chekusouth Africa ndipasowe iroro harina kuchena? Hazvitorina kuchena ndingati nyika yachona yese yeSouth Africa haisi nyika yakachena. Alright, tasinzwa kuti tanzi aikutora meenda kumvura maita sei ipapo?
ngati mutanga kubva wauya akuita mukadzi wako maita cheupombwe waona kuti ndomararamira makazotaurira here paunyazotaurira kuti iwe uri musatanisti ini ndiri musatanisti tofanira kunge tichiita zvinhu makanya konekta sei ipapo ndazo kuti asi ndazova kuti akatokukumbira kune vedzinza rekwako takatongopindawo nemuya mukubikwa muyamwe mandakaitwa muya ndomaakasvikopinda namo hapana kana chakambomutesa because akawana inonzi chimombe yakatokandiwa kare chake kungoishandisa kungoshanda nayo saka handi mabasa maita naadhimai amuri kokuti mira adhimai akasina mukadzi here waiti uyu ndo yatingati official wife angainaye mukadzi wachona but mukadzi wachona mugemu aitoriziva hapana chaitwa naadhimai gemu raitwa rangaziziva saka kuti muri kusouth africa ikoko handi pakurara manga mine marooms mangani zvokundaza uchiti iwo naadhimai makanga makuita zveupombwe mukadzi aripo saka mairara sei tatine marooms akapindirana like room ino yanditi tatoti manheru zviya wakaenda kumasove yaiwana nguva yekudzoka otopinda muroom andaidi maigara papasina mungodza magariro ekusouth sevanhu vasiri munyika yavo maingoti chero mukagara panzvimbo maingogona kupindirana room dzinopindirana asi muri vanhu vakasiyana saka aiti anytime chero nguva pazvaitikira aitongouya totobuda toenda handi isatenda pasimvura pamakatanga kuti aupombwe wanga wani makore mangana 17 years idzozo 17 years maidzivirira asi kusatanizima hazviko zvemakondo hazviko handiti ora ngatitanga rwendo rwenyerwa makatanga mabatana iwo naadhimai masatanist handiti uyabva uku uyabva uku zvamakakonekitana zvamakatanga kuita ndezvipi zvatakatanga kuita kwakuri kutsanangura ndingati iye akatonasota kuti basa riri panapa ndiri kudai rari rekurwisa madzibaba endu vanhu vababa vake vachionzo ndo rariri basa rake ndo rariri emu yake chaicho saka zvino zvakatora mwana wepamasowo ipapo kwaku yange yatova kuti ndatowana soja rangu rekurwisa ipapo mai vake varipo vanonamata pamasowo ipapo saka kufamba kwese kwataitota taitonzi tukai hazvina basi chipostori hacho but taitotuka Mwari ndikati kutuka kwatakaita kwaitoti tikafamba tikaita zvese aiti nyangwe ari pai achiprofita aigona kuti ayo Zimbabwe babongu inini vaprofiti chaizvo ndiye aitotanga kutodi totuka chaiko apa chaiprofita chia ndi mweya waMwari kana hausi mweya waMwari sekutaura kwandaita kuti vanhu vanopfeka magemenzi avo but vanovharidzira unhu hwavo handiti mweya wesatanism aitobatwa neiyo ngirozi yavaitoti iyo madhona iyo izvo zvingirozi zvesatanism inonzi maidhona okay saka pamakatanga kufamba mese makuita mabasa enyu esatanism zvakuti hanzi maenda kumvura maenda sei taenda kumvura tonodzidziswa kurwa haifight kwete kurwa kurwa kwehusatanist paurwi zvekutoti taitopfekedzwa magauni chaiwo magauni matema totoenda ikoko taigona kuti chero pamira chaiko waigona kuti munhu atodi watopinda waenda kana dhoo kutovhura dhoo kudai watovhura watodi watoenda iro rakavhariwa kutongorivhura kudai unotongota kuti ini ndoda kuenda kunonzi kuchini kukauti kwedu wotovhura wotodai wotodeketera wotopinda dzimwe dzenguva taitoita zvekutobhururuka chaiko kutogara pamachira makapeta tobhururuka todi toenda mune muri vangari pakapeta tatakatova nezvekutoti madzimai ese epamasowo pataitinamata nawo ipapo nemukadzi usanganisira nemukadzi wake adhimai wacho taitoenda naye munoitiiko munenge maendera tasvika ikoko taitoti tichisvika paitoitwa meeting zvezvekutoti torumbidza Mwari wedu wesatanism iyo anewa Lucifer wachona totanga tarumbidza tapedza totonzi upombwe hausaridzi kune varungu vanana hauna nguva yekumboti padi ndimukoma ndiani bhozi kanapo panguva chaiyo vaimutoti hakuna izvozvo vaigona kana kungopombeswa nechaonzi imimi muri maZimbabwe hamusati masvika palevhel redu ratiri kudi
ratiri kuda isusu mune kame kasina kusvika palevhel ratiri kuda maigona kubombeswa kana nemhuka dziriko ikokoko nezvimwe zvinhu zvausingazivi zvepasi pemvura izvi mugona kungobombeswa nechero zviripo ipapo motonzi chifambai kurume yake kwamuri kuenda kuna Queen Chakuti kwamuri kuenda kuna Queen Sheba kunodiwa zvakati tangai madai motoitiswa modi mupfuura moenda asi tangai madai kuita sei kuti tangai maita upombo handiti nemhuka zvese motoita upombo iwe kana tiri kurima mhuka yakwamboita neupombo ichi ndingati dzadziri imbwa zvimwe zvachona zvandisingatombozivi kuti zvii ndingati vanogadzira zvavo masatanist vanogadzirawo zvavo for example nyurusi imhuka yakagadzirwa nesatanism saka apa vanenge vachikutaurirai kuti imi mazimbabwenzi hamusati manyatsosvika chaipo munoshandisa language ipi kwaitoshandiswa language yepasi pemvura imwe andotonzwa kutoti kana mufundisi chaiye ndikasvika pane vanhu kana muprofita ndonazonzwa kuti iyi haisi language yeprofita chaiyo iyi ndeyesatanism saka kuna Queen wakatombosvika ndakasvika takafamba muri pasi pemvura naQueen Sheba ndiye aitotimirira achitoti vana ava ndo taski yangu iyoyo kuti ndikufamba navo nekuti ndo vari kunorwisa kuZimbabwe saka iwe uri kokoko besides kurwisa vachikosha vamwe vakamborwisa kuno kudiyani ndingati mai vangu ndivandairwisa ndo vanhu vandainzi ndirwise nevave vatainamata navo saka pamasowe pane vamwe vanhu vanenge vari genuine asi vanouya kumasowe vachitoda kurumbidza Mwari asi vasingazivi kuti sowe iri nderesatanism zvinotonzwisa tsitsi bhozi munhu anenge aenda achiti ndikunobatsirwa nditi kuti abatsirwe kubatsirwa kuya kwega hazvichatoita bhozi pawaenda pachonaka vanokonektana nevanhu vachona vari kudi vari kukurwisa saka iwewe pavanhu vekumasowe pane wakatouraya anga ari munin'ina waiadmire anova mwana weava ndo takatoronga zvezvokuti mukufamba bhozi anga akavengana nemunin'ina wake nekuti anga ari munhu chaiye plus uyu ari munhu uyu nemweya wake satanism pane kutadza kupindirana pamunotoita pamasikirwo chaiwo saka aitogara achitotaura achitoti munin'ina wangu haiti irombe kumwe kumurwarisa kwaitoita aitoti kurwarisa munin'ina wake zvokuti munhu shora pane vanhu isusu taitodairira ndoda kutaura chokwadi taitodairira kuti zveshuwa hapana zvaanoita chi kuZimbabwe nekuda kuti ndavemuona achigara pano saka kuronga kwatakaita takatonzi toda kuuraya ninja ainzi DJ Ninja saka takatoti picture yake chaicho achitotaura achitoti iye ndiye watoda kutoti titomuuraya chiite nekuda kwekuti anga amboudzwe here kumashure kuti uya titaurirani tibatsirani handiti iye munin'ina wacho nabva ambozamawo kutaura nani namukoma saka izvozvo zvakabva zvamupowa andi wakamuraya sei zvanga zviri spiritual izvozvo zvototi takatokwira ndingatoti takatouya mumhepo chaimo vatauya kumba kweko kwaigara kuchetombo kusasoko ini ndindakatoti ndoda kubaya handiti takatotanga taenda pasi pemvura patapiwa sheu hombe nyerekezi hatainzi ndo tichanoisa ropa yake ikokoko vatatouya ndakapiwa nenyanga yekumubaya naye tasvika takatosvika munhu ari kutobikira ake vana mukadzi wake anga atoripo iye girlfriend yake kwete kuti mukadzi wake girlfriend yaakanhonga kubhawa yange igarawo ichitoitawo zvesatanism izvozvo handiti saka iye akangoshanda kubata munhu mukadzi wake apa but iye segirlfriend raiitawo zvesatanism richigura riri mumabhawa saka iye akatotaura akati ini change ndisipo change ndichaenda kwandichaenda handiti imi moya modi maita basa iye girlfriend ye ndiye akatoshanda pakutodyisa munhu zvokuti pandaitouya kunoku ndichishanya kunoku ndaitouya ndakatorongedzewa ndotosvika ndotonzi izvi uri kupani uri kupa fei handiti inini ndeyo ndosvika ndomupa fei uya
zvinhu handiti uye wodyisa ninja uya umudyisa zvese mishonga yese yayabvadi yandanenge ndabva nayo kusvika tisvike pakuzochiuraya munhu wavaridzi. Kubaba wake mukauraya sei? Sununguka zvakatiitika kwatoda kuenda ndokwakanaka. Vakaita zvokuiswa tambo bvavangodonha bva tambo muro yanga yabva pasi pemvura yanga yakapiwa mainoku vamwe vaigara kuchetombo nemwana wavo vayaiswa muhuro ndokubva vadonzwa netambo iyoyo vavafa. Kana mauraya munhu munovadini chii? Kuuraya munhu aim yako pakaitika pana ninja aim yanga iri yekuti ndoda kurwadzisa amai, ndo yanga iri aim yandimai yekuti da kurwadzisa plus ruvengo chaiwo chaiwo kuti uyu munhu da kumutsa chinhu changu chandoprofita nacho. Saka ndokune simba rechiprofita racho uku ndokwarinotobva ndikatoti ndakatoona zvakawandisa but ndingotaura zvedu zvatakaita iye aitoti ndoda kurwadzisa amai ndomutsa munhu ndomutora mweya wake ndonoushandisa kupi pasi pemvura kubhemudhi triangle kwataenda ikoko. Kana ndamushandisa ndoita zvese zvandoda zvese nenjeri zvese zvekutoti aiva negodo rakanyanyisa. Baba wake ndikati madzibaba Andrew anditi vaiva munhu waMwari, munhu anonamata Mwari. Handina kana chinoshoreka chekuti ndikati baba vavo vakanditadzira ichi, handina. Asi munhu uyo akaita satanism dzokupikisa basa raMwari raibatwa nababa vake. Saka handi iwo wapedza kuuraya Edmo chawakapiwa chii kunzi tinokutenda mission accomplished? Ndakapiwa nyembe dzandakapfekedzwa nyembe dzandakapfekedzwa dzokunzi iwe wagona basa, saka chienda ndakupa rimwe basa rekunoita rinova rekuuraya amai avo, rinova rekukanganisa hanzvadzi dzake, rinoda rekuuraya futi baba vake. Ndobasa randakatopiwa. Takatofamba kuri kutorongedzwa zvinhu zvakawanda chinzi ukuenda kuhondo. Takatoenda chinotora ndikati bhuku ndakatonyora pasi zvinhu zvatainotora naanhatu kunyora muspirit here kana kuti ndauya kunoku ndakunzi chitaura nemufu wandakaganganisira uye ndakatonyora pasi kwese kwataienda tichibata zvinhu. Kumukwacho uchiri kunyora ndiko bhuku racho naro akachengetedzwa rege ndikuzokumbira. Saka kuuya kwandakaita kunokuenda ndanga yatori imwe mission yandakatumwa nayo. Kozoita kumwe kufamba kwatakaita ndingotaurawo zvangu. Kuuraya kwandakaita munhu uyu nekuzosimbiswa pausatanism ndakabva ndapiwa mbireko yekubereka Chamisa. Kumubereka inini kumusana vangu kuti inini ndava mai vake vachange vachimurwira. Ndingati mission idzi yanga yakati yekuuraya kumba kwaamai ava amai vangu nokuuya kwekurwisana nemudzimu nemhunduro zvenyika ino. Saka ndakaenda kunana UK, tikaenda kunana America, tikatosvika kwekutoti takatoonaona na Queen Elizabeth pamweya chaipo kwese kunana Rome kwese tichienda chipiwa chinzi munhu sinzi munhu wamuri kuenda kunorwisa munhu ane level hombe yekunamata chaiko. Saka iwe unofanirwa kubata tora zvinhu zvihombe zvekurwisa munhu. Saka tatoti tichisvika totopiwa mweya yakasiyana-siyana, mweya ndingati zvinhu zvakatosiyana-siyana zvesatanism, zvekuti ubudisa vanhu mabayo, zvekurwarisa vanhu, kenza yeya yekutorwarisa munhu. Ndikati zvirwere zvakawandisa zvekuti nditi tirwise nekupa vanhu kana nhamo chaichai, kupa vanhu nhamo yekuti unofunga chiramo kutirerwa zvese izvozvo. Okay,
handipa hanzvadzi yaadmire ndakazwa akaita stroke. Zvakafa makazvinomisa seipo pandakauya kunoku pamuye kanoti panyamba chaipo ndatouya kunoku ndakatoti ndingati akastrokiswa tatiri kusouth pachiuya kunoku pastroke saka kuya kunoku nekubatsirwa kwaakaita kuya kuya aitova negodo rekuti mwana uyu ane chipo ane mweya wemunhu handiti saka ndoda kumuraya zvekutomurwisa chaiko chaiko because anondikanganisa kuita zvandoda. Saka ini ndakatonzi enda unoroverera zvipikiri because anga abatsirwa akutoita zvinhu zvake zvakutoita tukanzi enda unoroverera chipikiri kuti asaite chinhu munhu iyeye because aishandawo zvishuwa zvinoonekwawo nevanhu zvekutoti aibatsira vanhu mumba. Saka zvinhu izvozvo zvaimubowa aida kuti chipo chiri panawe ndini ndichishandise inini kuita mari. Admire toti zvese ndini ndinofanira kuonekwa inini hakuna mumwe munhu anoita chimwe chinhu kunze kwangu inini ndomatauriro aita. Saka iwe uchitaura naadmire pakafa munini wake haana kuuya pakafa baba wake hakuuya imhiko chii chinoita kuti kana munhu weukama ari padhuze newe saizvozvo usaende kunochema nevamwe? Inenge itori mhiko chaiyo kuti handiendi kumwe kwachona kunenge kwakutya kwekutoti nekuti gamba rake ndikati gamba rake randakatuma rakasvikovha rabatwa nemufi saka kunenge kwakutoti hamheno ikoko kumwe kwachona kunenge kuri kutoseka imwe munenge muchitoti pamwe munhu haasi kuda but anenge achitofara nechimweya achitoti zvangu zvaitika ndakanambasa nazvo. Saka muri wabatana naadmire apo wabva warusape makuenda kunyika dzenyu dzamunendezi nababa vako makambosangana? Taitosangana. Baba vangu ndo vaitovapo pese pakuiswa mweya iyoyi pakusimudzirwa zvese. Hama dzangu natete vangu ndinatete vari kumasvingo tete vavo vanonzi Stella Marisa kurepo. Tete vangu vaitovapo vachipururudzira vachiti gamba redu radi raita kwete kuti aita vatoripo kudai tonzi mwana uyu toda kufamba naye zvakati famba uende ngatoita itori gamba redu rechi remumusha nekuti panapa ndichitorwa naamai vangu vanga zvanga zvadi zvaramba kuita izvi nekuda kuti paita munhu hatini ndinoziva ndipe kuno ndinoshanda naye mwana iye vakabva vatenda maari vakati aiwa zvinhu zvedu zvinotozadzikisa chete vanhu kumba kwedu. Saka tichitaza upenyu hwababa wako panyama hwatete vako hwaadmire mune here chamungati yatingati wealth because nezvamunenge muchiita pamwe mari inenge iripo dzimba mota upenyu hwavanhu ava hwakamira sei? Baba vangu inini munhu akatovhura hospital kuuk vantonzi Dr. kurekwi Alexio kurekwi vatori nechigaro besides kuti munomu vanga vakatiza munhu anga aine basa rake rakanaka munomu but nekuda kuti sekuru vangu inini vaiva neruvengo nearmy yemunomu vaishanda kuair force saka vakatoita kutonzi siyai basa wese mwana aitonzi musha medu ukaita mupurisa ukaita gadhi ukaita chii vatonzi siya hazvienderana nemhiko yedu because kwauri kuenda uku wanoita mupurisa wakutopfekwa neumwe mweya wakanaka wekudhifenda nyika. Saka hatizvidi izvozvo. Saka baba vangu inini munhu ane mari dzake akatotenga dzimba dzavo zvese vatoriwe uti vanhu vakatopfuma. Tete vanguwo munhu ane zvinhu zvake ane dzimba dzake akatopfuma ariko kuko vese baba mukuru vangu munhu ane mapurazi munhu ane dzimba dzake. Admire yawo isusu kwedu isusu naadmire parwendo rwandakaita naadmire rarwekuti mukatanga mazadzikisa zvekuuraya munhu waMwari akakura tichakupa iwe uke. Saka nekuitika kwazvakazoitika kuti takakanganisaka munhu asingaurayiwi hapana chakazodi chakaitika haina kuya. In fact kwakatozoita dambudziko ikoko kwachona kunzi admire hatina chakunokupa because munhu wakatuma asvikobata abva afumura zvese tapachena taane zvinhu zvedu zvatakudi zvakuzikanwa. Saka
wealth chaicho yaangatoita kutobira munhu mari kwete kuti iye angawana kuba ukaona atori netunhu chaicho wealth yake andini ndinobhiliva mukuba tunhu chemunhu mukutora chipo chemunhu ndatoita mari ndohunwani wadmai. Saka wakazobva sei pandakabva kuSouth Africa ndakangoiwo ndichishanda ndatokumbira ndikati ndida kuenda ndikati tapedza mukufamba kuya ndarongedzerwa zvinhu zvangu zvandandanzi ndifambe nazvo handiti. Saka ndakangoya semunhu ari kushanya ndichiti ndiri kudzokera kuya kwandakaita munhu ndakatotanga ndanditori nenhumbi yandanga ndinayo yange iri yechitu asi mwana wacho nanga ari mwana wekuchikwa mwana wezvisatanism. Saka yanga iri ari nhumbi yanga iri yaadimai. Saka kupinda kwandakaita muno muZimbabwe handiti ndakati ndiri pabhodha chaiko kuti ndikatotanga kutotongwa chaiko kutonzi kutotongeswa ndikatoti kutorohwa nezvemuno zvachona mimba yabva yadi bva ndangoenda kutoilet pabuda mhepo bvayadzokera kwakare mhepo iyoyo. Saka ndauya kunoku bandasvika panapa ndakasviko first thing chinhu chandakatoitwa kwakutori kutorohwa nemufi akatondirohwa akatonditi zvawakauya kuzoita zvauri kuita handisi kuzvida. Saka ndakati ndichisvika panapa vana vaiuya vachitandara vejinda vaiuya vachizvitandarira pano vachidzokera. Saka ndakatorana nemwana wake musikana. Saka papa ine vamwe mai vangu vafa muno muraini pataenda pauro izvozvo usiku kwakusvikodi kudya nyama patori pamugoti apa patori nenharaunda yevaroipa papa. Saka ndakasvikodya naye nyama mwana uyu vadzokera. Saka mwana uyu akabva ataura kuti ndarota ndinharumbi tichidya nyama. Saka ataura kudaro mwana uyu ndabva ndatanga kurohwa nemufa akatotondirohwa ndakagara panze apo patanga kudirohwa akatiti zvauri kuda handisi kuda zvauri kuita zvaukatumwa kuzoita handisi kuzvida zvauri kuita pavana vangu handizvide zvoto ndaitonzwa kutorohwa kumusana uko ndakagara zvabva ipapo mba ndatanga futi kurohwa panhau yekuti ndakarowera zvipikiri panyanzvadzi yake atanga kundirohwa bhati rumbi kasika kubvisa zvinhu zvese zvawakaita pahanzvadzi yangu vazoeva wakandiurayirei ndanga ndakutadzirei chitema newe ndanga ndisina chitema newe ko wakandiurayirei zvese zvamakaita nadhimai yako kasika kudi kutaura zvese kusanganisira nemukadzi wacho nawandaigara naye wandaiye mukadzi yeye ichitofamba uchitotaura pese pekutoti ndaitoti pese pandasvika ndaitotaura ndikatoti ndakatoenda kumabhawa kwese kwaairidzira anga ari popular DJ ndakaenda kumabhawa ndakaenda vanhu vese vaimuziva kwese hapana kwanisina kutaura ndichitaura wedwe ndakatadzira munhu wedwe ndakauraya uchoti waenda live kwete kuti kupi ndaitoenda mukatobvunza vanhu vagari vemuno munharaunda vanotokudza kuti mwana uyu akafamba achitaura ndikatoenda ndikatoenda kumba kwavo vakatoti isusu hatizivi wati wakaura nyingi isusu hatizivi zvaari kuda kuti ari kudei handiti pedzerana nemunhu wakadii ita zvaari kuda. Saka ndakatofamba pese pandei nditori naye ndichitofamba ndichitaura toti ndikati kwakatowandisa ndikati mumafaro mese ndakaenda. Alright. Uri ku South Africa namai vako maikomunicate taitotaura but vange vasingatombozivi kuti mwana wondo zvaari kuita kunoku ivo pfungwa dzavo kurohwa nepfungwa kwakatoitwa kwaive kwekuti vanongonzi mwana akanorohwa. Kwavanabvunza kuti mukwasha acho arinika kuzoisa tsvakira ikuno zvakaoma. Ndikati uyu anga aripo yaitoshandawo semunhu anongozikanwa nevanhu panyama asi pamweya chaiye murume wangu wandakachata naye ari adimai. Makachata sei? Takatochatiswa pasi pemvura. Mune muchata makaita sei? Hati kuziva kuti murume amira apo paina mufundisi ponzi I do you may kiss the bride imimi
kuchata kwakwe kutanga wanga uri upombo hwatakaita. Pepiri pachona takatoti tichipedza kuita upombo iwowo vatotakura chiro parangu reumhandara vatoenda naro vatoti ndiye munhu wandadi wandauya naye mwana wandauya naye wandataura kuti kushanda naye vatatopfekedzwa maringi chaiwo mumaoko ekutochata pasi pemvura takatomiswa taitochatiswa nana Queenship nevakawanda vanda vekumvura vaya takatomiswa kumuoko kutochatiswa kana vakadzi chaiyo mese munotogona kuchata sekuchatiswa kana ndakaitwa ini nani umukadzi nemukadzi zvakanaka murume nemurume ndingati kubudisa gure randikabudisa mukaona munhu anoita hungo chani munhu anororana mweya wesatanism iyoyo vatone area yavo yavanotomira iyoyo yakamirira satanism. Saka wazodzoka kuno amai vakaswa vati wauya paBridge nhumbu yarwadza yabva warohwa yabva waenda kutoilet nhumbu yabva kuna amai vakaswa kuti chii? Ndakasvika kuti ndiri kurwadziwa nemurume ndakatofona kuti murume wangu kudi mukurwadza advice yandakatopeya ndoti imi muchienda iwo ndanditori nemurume wangu wacho naiwe anga ari wepamweya kwete wepamwe ndikati aizikanwa kunzi murume wangu handiti alright. Mira wedzokera South Africa naadimai makachata zvesatanism wakazopiwa murume chaiye panyamaka motozikanwa kuti dzaakaroorwa nauyu asi behind the back murume wangu nanhasi kana vekumba kwedu chaivo chaivo havambomushedze kuti mukwasha wavo ndiadimai uyu vanototi havana kana basa naipo zanozoti aiwa chimunhu chaadimai chakangoiswa havanini asi aizviziva here kuti aisambozviziva munoita sei kuti vasaziva? anga akatodyiswa chaivo kutopiwa mishonga yepasi pemvura yekuti munhu anenge achingoti zvinhu zviri kuendeka haana chari kudi chari kuziva. Munhu womasoro futiwo angatori mudaro wepamasoro but aingotiwo teera wakachiti munhu wandiri kunamata naye munhu usingatozivi kuti kumashure uku uri kutorohwa chii. Alright, hatiendi wauya kuno kuamai vakaswa vati chii? Amai ndakasvikovaudza kuti nhumbu yangu yabva vakati yabva patisina kuona kana ropa chii izvo mweya wangu wadi wabuda waenda wadzokera chimweya chemwana wewoya wanda ndakauchikwa iyo chiisaka chepasi pemvura watodzokera saka vakangozvitambira asi ndakatouya kutorwisa amai kutoti pavanenge vakarara ndaitomuka ndotodakana kuvabaya nebanga randanga ndinaro nezvinhu zvandanga ndinazvo zokutoti vaitomuka vachirwara kutoti ndikuita kunge munhu angachirohwa zvese kuti ange munhu arohwerwa paruwayo ndokumuka kwavaita. Asi nemukugara kwandakaita mama vakato semunhu ainamata vane kuraya kuonawo kwavakaita kuti ndandakaita munhu anga akagara mumvura ndakagara saka kuona kwavakaita vakatondodza kuti iwewe ndakurota wakadi uchitonge munhu akagara kumvura vandati zveshuwa ndopandakadi kutanga kuzotaura chinhau yangu. vakazvigamuchira sei amai? vakati chii wakuvatsanangura kuti inini handisi rumbiwa munoziva? Semubereki zvinotorwadza but hapana zvavangatozviita kunze kwekutorasa kwekutosiyana nazvo because ungachengeti munhu auda kukuuraya. Saka mukutaura kwandakazoita uku hama dzangu hazvina kuzvifarira adhimai avo futi haana kuzvifarira saka vakabva vatanga kundidi kuti ndakatomboenda kumusha kwedu inini andasvikotaura kune nyaya yakati ndatoenda paruwa pana atete vangu andasvikotaura ngati atete takaita usiriwo kuSouth Africa zvinhu zvedu zvetatanism zviya ndakatoti zvazvisitombori zvitsva kwavari but semunhu aida kuedza kuti tinowana papi pekudzoredzera napo kuti nhau yedu ichi ifambe zvakanaka tite mari kundigamuchira kwakusiri kwekundigamuchira kuda kundibatsira but kwakudzokeredza kundigamuchira kwekuti mwana hanzvadzi yangu aenderechi but nekuda kuti ndakataura mai vangu vakabva vavaudzawo vakabva vabhuyikana nazvo kuti ini ndataura kuti tete ndakaona mbuya naba mukuru vari mumba vachita upombo uchipini saka vakabva vati wafumbura zvinhu zvemusha medu handichade kukuona vandadzingwa kumba kwatete kuya
tete vaya ndo vakaparidzira vese ndatofona kwese ndikafona zvakadai vanga vasingatombodi kana nanhasi havadi kundiona nenhau idzodzo kuti ndakataura zvinhu zvemumusha. handizoti uningaita idea akanyanya kutanga nazvo ndiani mudzinziri kwenyu? Akatanga ndisekuru, sekuru baba vasekuru. Mumusha medu ndingati maive nezvipo zviya zvevanhu kune vakarwira hondo, kune vaive ndingati kurapa kwepachokwadi kwete kwekubata. Sekuru vangu inini vakaita gudu rekuti vamwe vese vari kuita, saka vaigara kwaMutasa. Saka vavabata kudaro vakabva vaonekwa nevedzinza vangu vakati munhu uyadi ashata mumusha, vavamudzinga bvaabva paya vatama vaenda kunogara kumwe kwaakaenda, but haana kuramba kumira achiita zvinhu zvesatanism because munhu aida varungu stereki sekuru vangu ivavo vakabva vanobata zvemashavi enjuzu, vakabva vapiwa nezvikwambo zvavo zvekudi zvekurapa. Saka pese pamusha wako vaitozikanwa kunzi vagure kwava vanodi vanorapa mumusha. Saka vafawo sekuru vangu vakabereka baba vangu ivavo, ndingati nyakubereka baba vangu vakabva vatora zvinhu zvababa vangu vavawedzeredza zvimwe pamusoro. Ndopakatozotanga kuenda ana baba vedu kuUK, vakuenda vakunotora nawo nezvikwambo zvechirungu zvana shaileti zvemumusha chemurungu, chitori negonyeti rinotogara pamba riripo rekuti mune zvese hamuna chisimo, munotogara chikwambo icho chokuti mukatopinda munoti tiri kuRondon, tiri pa haivhurwi haifambi, yakangomira yakadaro yakagara nezvinhu kwaRusape. Vatone chimwe chinotonzi anesu chavanotogara nacho pamba. Koya kuti vakatowedzera kubata zvekutoti pamba ipapo kana nhasi unokutonzi zvabatwa zvinhu izvozvo zvakawandisa zvawakabata. Zvimwe zvechiru ndopandakati munhu uya aiti nekuvarungu futi aenda, munhu aisapota nguva yehondo iya aisapota varungu because ndo vaive nesatanism. Varungu ndo vakatouya nezvimwe zvinhu zvavakanoromba ikoko kuvarungu ikoko. Saka nguva yehondo mbuya chaivo vakabereka sekuru vakatoisira poison ndingati magamba vaya vari kufamba vari kurwa vaya kwakuvaisira poison muchikafu vavaurayiwa nguva yehondo. Saka hazvina kumira, havana kutya nekuti mai vedu vaurayiwa, vakatoramba vachitoita utsinye uchiendera mberi. Saka panosvikika here pamusha penyu paunotora pane magonyeti anegara zvikwambiwa? Panosvikika, panosvikika. Okay. Saka kuna mai vako vakazobudira pachena kuti amai inini ndozvandiri ndaneta ndada kusiyana nazvo? Ndakabuda pachena. Ndakavataura zvese vakatondibvunza kuti saka iwe hauna mweya? Ndakati zveshuwa ndakabviswa mweya. Ndakaiswa mweya rinonzi minispa iri pasi pemvura rekurwisa. Ndikati mweya uyu mweya inenge iri pasi pemvura ika mweya yakambofamba kwaikambofamba kana nemiriri kubiri ikoko yakatombofamba yoya yopfekedza ameno kuti mitumbi yevanhu vangani yakapfeka mweya iyoyo ichingoita mabasa erime ekungouraya vanhu yodzokera munhu akanafa yotsvaga pamwe pekupfeka. Zvino uyu mweya wakakura kutoti wakatonoita zvekutonokumbirwa kutorwa pawanga uri kwakugadzikwa mweya iyoyo. Waneta nazvo? Chandoda kutenda hangu ndechekuti munhu wandakatadzira, besides kuti ndakamutadzira, but akangoitawo mwoyo chena kuti ndoda kuti uite izvi neizvi. Taura chokwadi chaicho kuti vanhu vadzidze pamusoro pezvesatanism izvi. Utaure chokwadi chekuti munhu kana angaine zvinhu zvakaipaka asiyane nezvinhu izvozvo. Kune vaya vasingazive kune hunhu hunenge huchiitwa nevanhu kana usingazive ukaudzwa zvinhu izvozvo unobvaza kuti mweya wechesatanism. Saka apa ari kunditi besides kuti ndakafamba ndichitaura nekufumura kwese kwatakaita naAdmire, tine imwe nhano yatanga tatombofamba ine chekuita nekurwisa vanhu vese vanodi vanonamata nemudzimu nemhondro zvenyika ino. Saka nani mapa? Ndikati
mukutaura kwaindoita inati taurai uipi hwenyu hwese, ndingati kunyora pasi mabhuku ese kwese kwandakafamba nandimaya zvese zvinoitwa, mweya iyi iri kunedza muno, mweya yehungochani, mweya yekungoitira yekuromba iyoyi, kuti kuromba vanhu vanofungwa kuti kana munhu aine chikwambo kuromba isatanism. Ukaona munhu wese akaromba ane zvingava zvinhu zvekutoti anohwanda, satanism ine pakawanda painoshanda napo, but imi hamuzooni kuti chi isatanism. Okay. Pamwe ndipapi tikuzomboona kuti izvi zvakazvindo zvaitaurwa naRumbizvi. Example yandingakupai yekutanga isatanism, ukaona munhu anongoitira utsinye kana kungovenga munhu wausingazivi asina kutadzira, like zvandaita pana sisavo, ndaingonzwa kuvenga munhu chaanditadzira hapana. Chandinoti ichi chandinobata mweya wechi satanism. Ukaona vaya vane mweya yehungochani vakaromba, vaya vanotora nemweya iyoyi. Okay. Vanotorana nemweya iyoyi kwavanoromba pemudi triangle pasi pemvura kuya kuya. Wanzi uda kuita Mwari, hausarudzi chekutora, unoita chokupiwa. Okay. Mweya uyu enda unoisa pamwana wako, kushanda kwaanenge achiita hungochani mweya uyu, iwe wakutoita Mwari. Imi munenge muchingoti vanhu zvazoti, asi ichi isatanism. Ukaona munhu anopikisa, ndikati kupikisa chinhu chakanaka, anoda kuchivhiringidza chinhu chakanaka, mweya wesatanism. Saka ivo bva pawakasiya havana kuziva here kuda kuzokuuraya vachiti watifumura? Vakatouya vakawanda vachitoti vamwe vanhu vakatondiudza panyama chaivo nekutondifonera pafoni kuti iwe uri kutaurirei uno, woziva here kuti zvauri kutaura izvozvi zvinourayisa. But nekuda kwekuti pane chiri kudiwa nemunhu wandakatadzira, hakusi kuti ndinogona kunamata kana kuti ndinoziya chaivo. Inawe kuti pane zvaari kuda pandiri, zvekutaura chokwadi nekuwirirana kwandakaita kuti inini ndicharamba ndichitaura. Kana zvangoperawo handizivi kuti achandiisa papi, handiti. Asi ndototienda kuchengetedza kwaari kuita kwezvinhu zvake zvaari kuda. Munhu yanga ari suppose kuva munhu waMwari achabata basa raMwari rakanaka, handiti. Saka kuita kwatakaita ukatina kuziva kuti hapana chatagona, but tatozvipa dambudziko wese, tatozviporomerera kuna Mwari chaiko chaiko. Alright, izvi zviri kurarama sei? Izvozvi ndinorarama ndiri pano, kwese kwanenge anditi enda unotaura, ndinoenda. Saka rubatsiro rwauri kuda ndiripi Rundi? Inini rubatsiro rwandingada, rubatsiro rwekuti ndikwanise kutaura chokwadi zvandiri kutumwa nemufe, nditaure chokwadi chese chakazara. Pese panyange pandiri kutemerwa nhasi nemudzimu nemhondo zvenyika ino, kunzi taura pakati, vanhu vakwanisewo kundinzwawo kutaura chokwadi kwandiri kuita. Ndakambozwa kuti nyaya yako yakaenda kwaChief Makoni, ranga riri dare rechii? Ranga riri dare irori rekuti ndakaenda ndichinoripota kuna Chief Makoni pamusoro pevanhu vekumba kwedu, kuti vakwanisewo kundibvisawo nyora, ndikwanisewo kuitawo basa rakanaka. Sebasa randakataurirana nemufu wandakakanganisa, ibasa rekuti akanditi tanga wabviswa nyora kuti ukwanise kuita basa rangu rakanaka. Zvino mbuya vangu havasi kuda, vari kungoramba vakangosunga. Takaenda kuna Mambo Makoni. Mambo Makoni mukadzi wachona aizviti isvikiro. Tasvika ikoko akushiwa zvinhu zviri pandiri, anoda kuti mwana iye ndinoshanda naye. Hapana zvamungaita, mungaenda kupi nekupi, padare panapa patamikundi nyaya yemwana uyu ndikasashanda naye. Ndokutaura kwakaita mukadzi waMambo Makoni. Patabva izvezvi taenda kwaMambo Mutasa. Taenda kwaMambo Mutasa ndikataura nyaya yangu kuna Mambo Mutasa. Saka izvezvi ndakatomira kuti vana baba vangu vashedzwe, takatopiwa date rekutoenda. Vana baba vangu vashedzwe kuti vakwanisewo kundibvisawo nyora, ndikwanisewo kuitawo basa rakanaka randinofanira kunzi ndiite nemunhu wandakatadzira. Kufunga kwako vanouya? Havauyi. Munhu akatotema mhiko, ende kutemera kubika kwese kwandaitaura kuti vakandiita kwezvo,
vanoziva kuti ndikangodai chete ndikangopinginura mhiko iyoyo ndinofa. But inini chandinoda ndechoti ngavakwanise kundibvisa nyora, ngavatobvisa nyora idzodzo ndikwanise kugara nevanhu zvakanaka. Handingati ndigare nevanhu munhu oya mangwana ndanoroya nhingi, mangwana ndiri kumba kwaningi munhu oya achichema everyday. Hazvidi kudaro. Nyora idzi watemera pai? Dzinotooneka? Dzinotooneka nyora. Okay. Ambuya vachiri vapenyu? Variko. Pandakatomboenda kwamambo Makoni ndakatosvika pakutorohwa neshamhu. Tatina sabu kuna bamukuru wangu. Vakanditi ndezvekunyepa kwakutora shamhu mumuti kwakundirowa. Taenda kwamambo Makoni kwachona mambo Makoni haana zvaakaita kangosikirira nyaya. Hapana zvaakaitwa nyaya iyo. Kuti varipise kuti makarowa munhu padare havana kuvaripisa. Hapana kana chavakaita. Okay. Mufi chimwe chaanoda kuti uite ndechipi? Ndanzwa achiti fumura mabasa mamwe ese amaita. Chimwe chasara chiri kutaura nemufi kuti unofanira kuita fulfill kuti urarame upenyu hwakanaka ndechipi? Ndingati kuti ndinatsoita fufu zvinhu zvakeka. Ndingati basa rake rari rekurwisa chakaita. Okay. Munhu aiva nebasa rake saka kuita kurwisa kwaiita kuya kwega ndozvandiri kuti ndinzi ndiitewo nditaurawo chokwadi kuyanika mabasa ese asatani naiye sataniwo futi pachena kurwisana nemweya yesatanism iyoyo. Okay. Handiti no waita basa rumbi tanzwa nhoroondo yako nekuti takazvitaura tega isusu vanhu kuti kunyepa. Ndakatombosvika pakutonotestwa chaiko kuhospital. Brain chakunza saka ndatozombokubata kana ndakati uri munhu here kana kunzi munhu akupenga kana nanhasi vakatoromba chaivo muraini vada kutaura kuti ndoda kunoonawo ndoda kutaurawo zvandiri kunzwa havana vati aiva madrugs kunyika. Aiwa haasi hiriwo bhozi vanhu hanzi vakatora madrugs aka vanotanga kuona zvinhu kutanga kuimagina saka izvo zvoti pamwe pawanza kuti ndiri kuiwa pasanotora madrugs pamusoro pemadrugs idzidziswe unozwa chinonzi madrugs aitongoziva kuti madrugs cocaine iyoyo cocaine ukaisvuta varungu vanoishandisa sechinhu chavanoita sekuona mafichero. Varungu vanoroya vamasatanistic vanhu vaya vanoishandisa sevision yavanonga vachida kuona da kuenda kunyika yangu ndega imnaye muchiti kusvuta madrugs iwo asiri madrugs nyambisirwa munhu anenge atori kunyika yake zveshuwa atodii atoita iyo way of satanism kuona uri munhu anotora madrugs isatanism zveshuwa. But vamwe imwe yachonaka ukaona uri munhu anotora satanism pamwe uruda kungonzi rombe ngaripute madrugs handiti ungova chimunhu wonje zvisiyana nemusoro wese. But vanonatsoziva chaivo chaivo varungu vanoitora kuti vambokurukura vachitaura nezvezvo zvesatanism izvozvo. pamaenda nona UK, Australia, America maiuya niko? Tatouya nezvinhu zvokurwisa like volcano yepasi zvaisaoneka zvinhu ndezvepamwe. Volcano yepasi yekurwisa chinzi naQueen Elizabeth. Imi muri kuenda kuZimbabwe ndamboicolonize nyika iyoyo saka toda vanhu vachona vemo chaimo vanokwanisa kurwisa chinhu nedzimwe zvenyika ino. Iwewe mukati meupenyu hwako zvisinei neshuviro yemufi kuti ada kuti uite so ungade here kuti paite munhu anoti ndinogona kukubatsira kuti ndikubvise musatanism iyo uve rumbi semazvarwa wakaitwa namai rumbi? Kana aripo ndinoda ende kuita kwandiri kuita uka kutorapwa kwanenge chitodi kutotaura kwanenge chitoita ikoko kunenge kuri kutorapika kwatisingaoni zvedu vanhu venyama but kutori kutorapika kwakakwana. Aya tazvinzwa rumbi. Pane zvimwe zvaungati zvasara pazuva nhasi kana kuti tosodzoka mumwe musi zvauda kuti nyika izive? Ndine zvakawanda but handizivi hangu kana muchikwanisa kuzodzoka zvenyu mutoenderera mberi. Handiti no tinodzoka rumbi. But chinhu chandingatoda kunyanyozivisa kune vanhu kuti musanyanyovaraidzwa nezvinhu
zvinenge zvinhu ndingati satanism chinhu chinovaraidza chekuti imi munogona kutukiswa chinhu chakanaka muchienda kune chinhu chinovaraidza. Vavhangeri vanoti amai vebenzi havana zororo. Rekaiti muzaona mai varumbi kuti pavakatanga kuziva kuti mwana wenyu ndizvo zvaari kuita izvo makazvigamuchira sei? Ndingati ndiri munhu aigara achingochema ndichinyatsotarisa kuti mwana uyu shuwa ndo mabasa aiita okuraya mwana wevaridzi. Ndakarwadziwa zvokuti ndaita kunga ndiri munhu anopenga murodho kuzi pfungwa ndangariro zvanga zvandiwandira zvokutadza kuzwa kuti ndoita sei apa. Unombovhiringidzika wozozvinyatsozvigamuchira nokuti zvaitsanangura zvacho zvinotyisa kuti ndanyatsonzwa kuti mwana uyu kutsanangura kwariita uyu kana kugara mba unopedzisira wakutya kugara nemunhu akadaro kuti azokunge uchatiza imba asi unoramba uchingoshingiswa chete. Ndinotenda amai vaninja kuti amai ninja vakandishingisa nemurume wavo vanhu vaindishingisa kuti amai shingai nokuti haungabvisiswi pamba pako nokuda kwemwana. Ndozoti kuhama varume vangu vana baba varumbi vakandirwadzisa kuti nanhasi handisati ndanyatsopedza shungu dzangu ende patinosangana zvishuwa ndanyatsokuvaudza kuti makanditadzira mukati memusha menyu. Ndakasvika ndiri muroora anga aine hunhu asi makasvika mukandiita chunhu pasina nokuti ndakatadza ropa rangu rakatadza kuwira nawo zvishuwa ndine zvandaionawo ndichaziva kuti kuizvi zvinyiko izvi atezvara vaita zvokuti vakadhagwa voya kuma12 late vosvika kuti gore dhoo ravo rebedroom ranga riri seuko kukure kuroko indi rangu ranga riri kukonako asi vaibva uko vagofamba kudai nemudhaini vagosvika uko voti gore kuvhura dhoo rangu asi ndaizvinzwa ndaibva ndatsigira dhoo racho kuti ranga risina key ndaibva ndatsigira dhoo ndoza dhoo rakufamba ndoti marasika baba hamusimo murume vakaita kanenge katatu vachizviita izvozvo zvoti mazuva ndaingoti pamwe kurasika kuti vane kudhakwa asi vafa vakutaura uipi hwavo vakubvunzwa nevanini navo. Pane varume navo vakavabvunza kuti waida kuita sei kumuroora iwe zvendaida kuti amari nemuroora kuti amari nei. Saka zvinhu zvokuti zvakandirwadza ndozoti baba wacho ndinototi munhu anotopenga kutaura chokwadi munhu anopenga unozozviona paipa kuti inga ndandakaroorwa benzi chari rinopenga asi rinopenga richienda ari kubasa richiita chikoro richidini asi richipenga nokuti waitirwa zvakanaka. Ndine zvandakavaitira zvakanaka baba ivavo zvokuti vangadai vari munhu aitomira pamberi kuti hakuna kutora mukari kunyange namuramba musamutorera imba iyi musiye ari pamba pake kuti ndiye akashanda asi ndiye anotomira pamberi kunyatsonyora nematsamba achiendesa kuti mukadzi uyu handimuzivi mukadzi uyu handitombomuzivi kuti ndewekupi ameno asi ndakaita mwana naye 1 asi handimuzivi. Zvinhu zvakandirwadza. Patakaenda kumusha kwavo takaenda kwa mambo makoni anobata dare redu zvakanaka ndiva tazoita zvokuti nemwana handei kumusha kwavo obva taenda musha kwavo kwa Rusape kwa makoni. Takasvikira kwa sabhuku sabhuku ndokubva atsanangurirwa nhau nemusikana narumbi akatsanangura sabhuku nhau yake ndobva kwashedzwa vanasekuru vaviri vakashedzwa nasekuru avo ndobva vanzi uyai munzwe nhau iri panapa iri kutaura nemuzukuru wenyu ndobva vagara pasi vakataurirana ndobva ndazoshedzwa inini ndobva tagara pasi ndobva vanasekuru vati zveshuwa zvekutaura nemwana wechokwadi nokuti sekuru baba ndo vaitaura paari vachiti urombo hwangu hwandakabata hwakunditadzisa kuti ndiwane zororo handina zororo noda kuuromba. Ndo vakakwira pachikuva vachiteketera mwana kuti aende kupi mutengesa kusatanism. Saka nokuda kuurombwa ihwohwo hwakutadzisa kuwana zororo vanobuda vakanyatsobuda vakataura kuti ndokumbirawo kusvika musha mangu ndikumbirawo kuna sabhuku naishe pangu kuna sabhuku mutwira naishe chikunguru neve ukama vanasekuru vanenge navasekuru vake
ndobva vakumbira sekuru ava ndobva mwana wayatungamidza pamberi ndobva taenda kumba kwavo. Tasvika kumba kwavo tangovatora by surprise kuti mbuya hapana chavaiziva. Ndobva rasvika dare riya sekuru ndobva vabuda ndobva vataura kati iwe takaita chipini nevana iwe wakaita chipini nevanakomana indikabatawo nasikana chibvisa umhandara. Saka mbuya ndobva varwadziwa vane kakunyebedzera kokuti sokunge vasiri kuziva nhau yenyaya sokunge vasiri kuziva kuti uyu murume wangu akagara wakabata pamwana wavo vanotoona asi vakaita sokunge vakakumura mabadza kudai kani ndokurova rumbi nakuchengeta pano iwe ndinokurova iwe ndotosheedza Gina ndiye mwana wavo kuUK dangwe ravo rakaenda kuUK. Gina anotouya anga akauya kubva kuUK aripo asi anga ari kuprazi kwake. Rumbi uya gumurawo chimupinye akandoda kukurova yamai ndinoda kukurova ndini murume wako ini Teddy Casimir ndoda kukurova iwe zvatakaitawo zvisivere takarova nhingi muraini vese vaitaurwa tikauraya mukadzi wababa munini munin'ina wavo vakamuraya mukadzi ye katisi takauraya nanhingi tine zvese zviri kumvura uko kuti tine njuzu dzedu tine kufriji. Vanhu vakanga vasingazivi muraini kuti kune chinhu chinonzi friji. Vakatozoziva kuti mufriji umu ndo munochengeterwa zvinhu. Njuzu dziri kuraya vanhu murwizi umu ndedzambuya hakurekwi. Rwizi rwese rwakazara njuzu ndedzambuya hakurekwi chaivo ndo varizive zvinhu izvi. Ende vapedza vanhu muraini vachiuraya. Zvondirwadza kuti muuraiti motanga kudzidzisa mwana akadai so kuroya. Mopedza momugezera ngozi. Umwe ane 10, umwe ane 15, ane hamene umwe nomwe ane ngozi dzake dzavakugezera pamusikana wavo. Anditi vagezera ngozi apa ngozi dziye ndo dzavanopota vachisimudza ndo dzakamuita kuti azonosvika kunozobaya nemwana wevaridzi. Ngozi idzodzo vachiita zvavakaita kubatana namadzimai vachikumbirana vachiita sezvese izvozvo. Saka vanhu vekwakurekwi ndine shungu navo ukuthi handitombomira kutaura navo handisi kuzombomira havandimisi ndiri kutoenda chete. Dare iroro kwaMambo Mutasa ndakatenda because vakaribata zvakanaka dare iri. Vakaribata zvakanaka toda makakwana mese ndokuti mwana uyu hadi dare rinyatsotambanudzwa zvakanaka. Ende vanonyatsoita pachivanhu chaipo vanoshedza uku neuku kwakabviwa kwacho ikoku kwaMutasa neavava vemumba mavo vese vakashedza kusanganisira baba wake kadzinga vauya kunyange aine nhau dzake dzaainadzo dzaakasiya aita akaenda uko kuUK kwake nekuda kwearmy yake yakasiya asina kunyatsorisa ndobva aenda uko. Still ivo vanoti akatora vanonzi mapolitical asylum akatora kudidi mheno zvakazoitawo kumberi uko handisisazviziva kuti zviizvozvo. Saka vanenge vachiti hafaniri kuuya muno asi ndoziva kuti kwaMambo Mutasa anotouya chete kunyange akaramba. Ndine zvandakanzwa pamusoro paMambo Mutasa kuti vanotouya chete vasingada vachida anotopauya chete. Saka ndimurugara narumbi mazuva ano unhu hwake hwakamira sei? Pakutanga zvakanga zvakarema ndainzwa kuti ndikubayiwa pachifuva ndikusungwa nechain zvokuti ndizungaidza munoumba kundiita chinhu chake kuti mwana wandakazvara inondiita chinhu chake kundizungaidza kuti ndichaya kuziva kuti ndiri kunyatsoitei panapa. Asi zvinezvi nokuda kwokufumura nezvimwe zvake zvakuenda zvichiita zviri nani zvokuti unotomborara hope kuti nhasi ndarara. Makanga musingarari mumba muno wainza kunga uri kumonerwa nezinyoka woita kunga uri kubayiwa kunga uri kuona mazinyoka mamutumba emazinyoka. Saka nokuenda kwenguva nokufamba kwaakaita ende dare iroro ratakafamba tikaenda mushame kwakurekwi rakatendwa nejinda akataura akati ndiri kukutendai nedare ramakaita ndoda kuti mudzokere futi. Ndopatakatadza kudzokera nokuti uyu akabva azorohwa nemubaba mukuru wake ndobva ratadza kutambanudzwa zvakanaka apa ndobva zvakazotiita kuti tichienda kwaMambo Mutasa. Saka shuviro yenyu yamuda kuona pana Rumbi ndei takatarisana neupenyu hwake? Inini handisina tarisiro yakanyanya chandongoda kuti ngaateedzere dare iri sezvazviri ameno kuti pauviri hwavo iye nemunhu wakatadzira ndo vanozivana. Ndiye anoziva muridzi ndiye anonyatsoziva kuti kana asvika apa napa ameno. Asi chandiruda ndoti
iye zvino izvi ndikutarisa shuvira yangu kuti zadzisa zviro zvajinda wozadzisa zvese zvaari kuda kana mbuya vako ngavabvise nyora idzodzo zvese zvavakaita muchifumurana mosvika panguva yekuti muchanyatsofumurana zvakakwana. Handitika aiwa maita basa mai sekutaura kwaita Rumbi hanzi muzodzoka zvakare ozokupai zvimwe. Isu seSly Media tinokuvimbisai kuti tikaona mukana tichadzoka kuti Rumbi azotaura ari ega. Tikazvitaura isusu bro mati kuactor mati madrama pacomment section apa amubve handiti mazuva wana kupi akaactor akazoita sei. Kana paine anoti drama kana paine anoti kuactor kana uine mibvunzo yauinayo tinokutakura woya kuzogara naRumbi pakamera wobvunza mibvunzo iyoyo woita sei okutsanangurirai. Ngatisangane mune mamwe programs. Zita ndinonzi Robert Tafumani.